views and opinions expressed in this video are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. DJ Wally murisei hapo DJ wangu. Kwakadii kwa muri. Shamari. Ndakaningirina phone yangu yanga yakarestart so contact nandisina. Tatozofara ndarikwanisa kuripika nasi pa program yangu ochita pongoshara na general wapo. Ndakwanisa kupika contact yako. Ndine zvinhu zviviri zvitatu which I picked pazuva ranhasi only pama broadcast andatarisana nawo. One, ndine dambudziko nemaZimbabweans. Pane broadcast yachimama which she was saying according to her side and her information and her thinking. Hazvimeki sense kuti isusu tinoswera tichimuataka. Even dai chimama ari hure rana Mnangagwa, kana kuti ari murakashi, kana kuti mutengesi, kana kuti chigananda gadzi. But if she repents, who are we to judge her? Instead of us to become unite, hazvimeki sense zvekuita maZimbabweans DJ. As make sense, and we will rot in poverty. We will rot in poverty. The moment that you want DJ kuti mataura chete mataura zvandisina kufarira kana kuti zvandisiri kugona ndobva ndakuataka. We will rot in poverty. Right now tasaona wamonga uchi general uyu ari kutaura nyaya nemusoro. Comment section iri kuti kudi irungoti Mnangagwa chibaba chani Mnangagwa. Is godfather to who exactly? Mnangagwa is godfather to who exactly? And on what purpose is he a godfather? Wekuramba achinisaita poverty in the country. Yekuramba achirwisa vana munyika. Is a godfather of tormenting others in the country. No, people need to understand who they are. Who are they exactly? In DJ I am so surprised nemaZimbabweans kuti misoro yedu yakaita sei chaiko. Muchinde ari kutaura nyaya nemusoro. Kuti no. Nyaya yese haisi pana Geza kana panani. Nyaya yese iri patiri isusu maZimbabweans. Kuti tiri kuzvitora sei. Honestly, tarisa ma-audios aiswa nachimama. People are being humiliated in my hospitals here in South Africa. I think ndakambokuisira last time kuti tete wangu wakanzi vari kuda 5,000 only yekunyorerwa card. Where in South Africa have you ever heard kuchinzi uya nebhadhara mari inosvika 5,000 rands yekunyorerwa card? But still toti hanzi chimama chigananda. Are we really serious? Tiri serious chaizvo kutokururirwa mabhurugwa nevakadzi mudzimba dzedu tichinzi baba vauya. Ndichitaura macomments ari kutaurwa nemaZimbabweans. Vana baba vakasvika chaiko. Mamai edu ndo vatove varume vedu. Isusu we should keep quiet. Toti vakadzi chitorai nzvimbo boss ndima avarume. Because any comment which is coming out of a Zimbabwean man is bullshit. I don't like to say this, but every comment which is coming out of Zimbabweans writer, mostly varume, it's bullshit. Whatever they comment, they don't even think of what they are commenting on. Tarisa on mama yari ku UK. They are trying by all means. I was looking on the video. I was viewing the video. Chandanga ndatofarira ndechekuti dai vasiya Auxilia aenda ikoko anyadziswa adzoke akasvava.
ngaende actually asvike anyadziswe, because there are some questions which are not being questioned in Zimbabwe. Ekuti kana tikamabvunza isusu tiri muSouth Africa tiri muZimbabwe tiri kuarrest. So there is the chance ekuti vachamabvunza ma-questions wayo akadzoka asina mhinduro. So I will be, as for me, I will be happy actually akaenda ne delegation yake yachaenda naye ikoko, then they will be stripped off naked. Because tikamurambidza futi kuenda chimwe chechokwadi chichatadza kunobuda, because there is no way auxiliary achanointerviewa nevanhu, because achanobvunza kunzi naiwe auxiliary paya pamunenge muchitamba nhodo muchiti imimi maishandisa 6 million US dollars kunoita nhodo practice in a gain yeyi muZimbabwe. What is she going to say? Saka paya pamakanzi imimi muri kuuya kuzoitisa masports, mwana umwe nemumwe ari kutambura ari kufamba neshoka achipinda muteneti nematuzvi kumusha, imi moti muri kuda 26 cents. What is it really for? Instead yokuti iwewe sape first lady, you should have to bring down the money to the poorest person ari pa primary school in a rural area. You want to take the same money in that poorest person and put it in your pocket. How is she going to answer those questions? DJ Wally, my heart is bleeding because of Zimbabwean men, including me. Ndikuisa this audio. Instead of us to come up with one solid plan of how to fix our country, I will be telling you, DJ Wally, ndofire chamisa kuti apinde muoffice adye. Amana, can't you just see the example that we are being shown nyika inonzi Burkina Faso, the poorest country in the region of Africa? Tarisai payave right now. Ndoishoti zvamakangwarira maZimbabweans kuuya muchiti Traore azoti Traore, but you get the chance to remove Mnangagwa and the regime, but mapiwa chance ichocho, you don't use the chance. You took the chance and throw it into the dam. You go up saying we are the men of Zimbabwe, tiri varume vemuZimbabwe isu, kutozvirova mapipi, kutosumudza mapipiro, kusumudza mapipiro kuzviti tiri varume muZimbabwe, tiri varume muZimbabwe. When vakadzi vachiuya nesolid plan, you tell kuti chimamatanga wabatana iwe anobatana nani, you don't even come up in support of the plan. DJ Wally anouya utaura nyaya dziripo, okupai vanhu vane V11 muri kuuya muri totiwo DJ Wally wakangofanana naGambakwe. So what exactly do we want as Zimbabweans? Ukapinda muma streets, zvinhu zvakaoma, Mnangagwa atikanganisira. Mupindi moisirwa munhu ari titaure tite find solution. Uri mutengezi, wazoti. So what exactly do you want as Zimbabwean men? This is the question andiri kukubvunzai. Whether you are going to listen to this audio up until yapera, DJ Wally, kana kuti vacharegedzawo kuiteerera, it's good. But dai tanga tiine musoro chaiyo tisina kumama brain tikasiya matuzvi mumisoro yedu semaZimbabweans, tingadai tiri pari nani? Hapana upenyu watiri kurarama wakanaka. Whether you are in South Africa, you are in UK, you are in Botswana, iko kwacho kwauri kudya muSouth Africa muchidya zvima-chicken chunks zvamuri kudya izvozvo, you are not living a good life, because at any given time unogona kungopfurwa. Saka zvinhu zvekuti hanzi ndinofirei maZimbabweans, you should throw that away. Mosumuka moti ndakuda kufira mhuri yangu. Tarisa statement ranga chitaura general. Ari kuti saka imimi shuwa here munhu nhasi anopiwa bhasikoro nekuchembera kwaaita ikoko muovheti opiwa bhasikoro nhasi rekuti ndidzosere mupawa. Munhu ari kumupa bhasikoro ari kuti ari kufamba ne15
motorcade yake it's 15 cars. Pane mabenzi, pane mota dzema 1.5 million, 2 million US dollar. That same person ari kuno kutengera bhasikoro re $60 order bike zvima black horse chokuti kana wokwira mukata wosunda, wokwira mukata wosunda. Iye achiuya paTrabablas kuzovhura Trabablas aine 15 motikari, 15 majiwagon, 5 majiwagon pamotakedi yake, bulletproofed baba. G-Wagon, ndaitarisa another video vachipa example yekuti G-Wagon ku Dubai iri kutengwa ne$500,000, ku Zimbabwe iri kutengwa ne$2.5 million US dollars. Then that person ndiye amuri kuomberera maoko achiuya kuzokupai mabhasikoro, moti vana baba vedu vana sekuru vedu vapiwa bhasikoro. To ride a bike you need to eat well. Hauzivi kana test yezai, pamba pako hauna kana kahuku kanoti kerekere karukandira mazai, but you applause munhu achazokupa chibhasikoro wodzokera unomuvhotera. The other time I was listening kuningirini kuna mai vakapwanyirwa dzimba kuruwa, unozwa mukadzi mukuru achiti rula munangagwa ndomuda chaizvo, but wakarara munzirodi nevana. Tuyewo nemakufungire emaZimbabweans. We don't need anyone else kuuya kuzokubvisa gumbezi riri kumeso kwako kuti uone upenyu hwako kuti upenyu hwangu uri kuendepi. You need to be yourself in this situation right now. Think about your kids, think about yourself, think about your wife. Kuti kana mukadzi wako akakutarisa uchimwa doro uchiraradza uri muSouth Africa uchimwa zvimawaini, ndinoona vamwe vanenge vachimwa zvimawaini zvitsvuku so, wodzokera unorova mukadzi. Right now tarisa one pa PE paurawa vana vangani vaurawa. The last time I heard the number was about 20 Zimbabweans vaurawa, vakadzi vane mimba vari kumhanyiswa vasina mhosva. Guys, let's think twice pamamiriro ezvinhu zvedu. DJ Holly, my heart is bleeding because of how we think. We don't need to go to school kuti tifunge nezvenyika yedu, kuti tifunge nezveramangwana redu. Tingoita varume vekutundira mumabhurugwa evakadzi tichisiya tichienda. We can't even take care of our kids. We can't even take care of our own women because hatina pfungwa. Vakadzi vedu ndo vatova varume kuZimbabwe. Isu varume vacho tiri kuitei dhololo. Ngatifungei varume vemuZimbabwe. If you don't have anything to write on a comment section, better keep quiet. Ma comments andinoona pa channel penyu DJ Holly anondirwadza. And if you go to scroll down kuti unoti munhu anyora comment iyi munhurume ari kupfeka trousers, let's give the trousers to vakadzi. Vakadzi, they are saying better things out there.